vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu each and every night at 12 midnight. Ndakatemererwa mhiko dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuka. Mushure mekunge ndamuka, then silently in silence I then go outside ndobva ndazoslaughter, ingava iri huku or whatever animal that I'll be keeping just for that ritual. Saka izvi ndinozviita each and every day. Saka mukoma, a few days ago ndakazotosvika pakuslaughter imwe katsi iyi mukoma, ndakati ndichidriver ndokubva yazama kucrossa road, saka ndakabva ndazoburuka motikari. Katsi iyoyo ndokubva ndazoitema nedombo ikabva yakuvara. I was on my way going to buy a chicken because inini ndinowanzokuslaughter zvangu huku pandinenge ndichiita mhiko dzangu, saka ndakabva ndaitema nedombo. Handina kana kumbogara ndakaikuta, ndikabva ndazoitora ndokubva ndazoikanda mubhuti. Ndakazoichengeta katsi iyoyo yakakuvara kudaro kuzonosvika na 12 midnight ndokubva ndanzwa alarm payakarira, ndikabva ndazomuka, ndikabva ndazotora katsi iya nebanga, ndikabva ndatanga kuslaughter. Izvi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita na 12 midnight because soon after, ende ndinoti kana ndangopedza kuslaughter mhuka iyo yandinenge ende ndinongoti kana ndapedza kuslaughter then ndinobva ndamhanya ndichidzokera mumba because somewhere around 10 past to 20 past pane mweya yevafi vanouya pamba pangu, saka vanenge vachida ropa. Saka vafi ava vakawanda, sezvo inini ndiri pastor handichakwanisi kana kuvaverenga vafi vacho avo vandinoshandisa, vandakashandisa. Saka mhiko dzacho dzandakapiwa ndidzodzo dzekuti I just slaughter an animal and I just leave the blood there. Ivo vanobva vazouya, mweya iya yevafi inobva yazouya yobva yazotanga kunanzva ropa riya. Kana mweya iya yevafi yapedza kunanzva ropa, then mweya iya inobva yazotanga kubvutidzana, yobva yatanga kudya nyama yemhuka iya. Ende mangwana acho makuseni pandinozomuka kana ndikaenda ndikanotarisa panzvimbo paya pandinenge ndasiya ndaslaughter that animal, I will find out kuti panenge pasisina anything, not even a feather, nothing. Ndo zvakaitika pakitsi iyoyo yandakaslaughter. Ndakangoti ndichingopedza kuislaughter ndo pandakabva ndazomhanya ndichidzokera mumba because I didn't want to get caught in between. So mukoma, ndoda kureurura kuti ndo zvandinoita izvozvo uye ndiri pastor. Saka izvi ndakazvitanga mushure mekunge ndambotambudzika. Poverty is not a nice thing. Mukoma nashi, pandakatangawo kuita izvi zveupastor, honestly I just wanted to help people, but ndakabva ndaona kuti munhu anonzi munhu haabatsirike because what happened at that time, kwainge kuine imwe couple iyo yainge iine ma-problems, financial problems, spiritual problems. So they used to come to my place when my wife was still alive at that time. So ndakabva ndazovanamatira vanhu vaya ndokubva ndazovapa spiritual guidance. Saka vakabva vatobudirira. Chinondirwadza ndechekuti when they were still deep in poverty vaigara vachingondivimbisa zvikuru vachiti kana munhu waMwari, kana mukatinamatira zvinhu zvedu zvikafambawo negwara rakanaka, then you have to know kuti we are not going to forget you. Saka mukunonamata kwangu ndainge ndichitonamatawo nesimba ndichitoziva kutoti vanhu ava kana vakabudirira neniwo ndokubudirira kwangu, but vakazoti vabudirira vanhu vaya ndopandakabva ndaona kuti chinhu chinonzi munhu mutema, it is just nonsense because vakabva vazotongokanganwa nezvangu. All their promises, it was just lies because vainge vakandipromisa kuti ivo vainge vachazonditengera motikari uye zvekare nekunditengera imba because semurume wacho iye ainge aine rimwe project iro raainge akasangana semurume wacho ainge aine contract raainge akatarisana naro. So the hope was that if they were going to get that contract then they were going to be making a lot of money, but vakabva vazongondisiya pachena. Zvino zvadaro ndakabva
ndazoenda nechichemo changu kune imwe n'anga mushure mekunge ndanzwa kuti vanhu ava vainge vabata contract that was worth $1 million. ndobva ndataura nen'anga iyaya ndikabva ndaudza n'anga iya kuti ndainge ndichida kuti vanhu avo vange vachindibhadhara. n'anga iya ikabva yati painge pasitomborina problem. So ndakabva ndazopiwa mishonga iyo yandakanzi each and every Sunday ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza nayo mishonga iyaya kuitira kuti vanhu vaya vange vachingonzwa kuda kundibhadhara. But what I did not know was that mishonga uyo wacho wandainge ndapiwa kuti ndinge ndichizogeza nawo each and every Sunday, mishonga iwoyo unodana mhepo dzakasiyana siyana, unodana mhepo dzakanaka, mhepo dzakashata. So mukoma, mhepo dziya dzevanhu vaya dzakabva dzazotanga kundinetsa. Ndokubva ndazodzokera zvekare kune n'anga iyaya mushure mekunge mukadzi wangu ashayika. Saka ndainge ndichida kungovhunzira kuti what had gone wrong, but deep down I was suspecting kuti mukadzi wangu ndini ndainge ndakamuurayisa nekuda kwemishonga iyo yandainge ndava kushandisa. Saka mukadzi wangu akazofa ava kutoshandisa wheelchair. She just went crippled just like that. So n'anga iya yakabva yazondiudza kuti inini ndainge ndiine mamhepo awo ainge ari pandiri. Saka mamhepo acho, it was like a legion of demons. So I had to find a way to cast out these spirits. So ndakabva ndazoudzwa kuti paya pakunonamatira vanhu ndaifanira kuti ndinge ndichitapudza from the league of demons that was said to be following me. Saka pakunonamata paya ndainge ndichiisa mamhepo pavanhu, then ndaiti kana ndaisa mamhepo pavanhu automatically chipo chake chaibva chauya pandiri. When I say kuti chipo chemunhu, do you know that kuti chipo chemunhu, it is a spirit, it is a gift, zvinhu zvinenge zvichitofamba zviri mudzinza. Saka mhepo iyoyo, mhepo dzevanhu vose ava vandakatorera magifts avo, ndo mhepo dziya dzinozouya mushure mekunge ndaslaughter an animal, then they will start to drink the blood. And nganga iya yakangonditi make sure that on a daily basis mhepo idzi padzinouya dzichida kuti dzinge dzichitapudza nyota, then they are going to find something to drink. And nganga iyo yakati you do not want to see what is going to happen. Zuva rekuti mhepo idzi dzichauya dzobva dzazoshaya ropa rekunwa. So I'm scared kuti mhepo idzi dzinokwanisa kuzotondiuraya, but kufa hako kuri nani. Chinhu chandinotya pasi pano pezuva, ende ndinongogara ndichingonamata ndichiti Mwari dai henyu mandiregerera, ini hangu handiri kupenga. I can just imagine kuti vanhu vanondiziva vobva vatanga kuti do you still remember that pastor? Ko ndivo pastor vaya avo, tarirai muone kuti vava kupenga. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pastor avo. Ya zvinongotyisa zvakaoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo pastor ava mucomment section. Hanzi pandinonamatira munhu paya, hanzi ndinobva ndatapudza from my legion of demons. Yo, hey, kana vachiti a legion of demons, kune avo vanogona kutibatsira anenge ari madhimoni mangani, so that we can know kuti pastor ava madhimoni acho anovateverera mangani. How many more is he supposed to give out to people? Strange things do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndakabva kumusha nemvura, mvura yandakanyepera friend yangu kuti waiva munamato. Izvo yainge iri mvura yainge yagezeswa imbwa. Mazuva acho iwayo pandakaenda ndikabva ndatombonogara pamba pevamwe gogo ava vanoita zvekubatsira, but ivo vakanyanyisa kurerekera kusaidi rekuroya, because unototi uchitopinda mudare ravo vanobva vatogara vatokuudza kutoti unozviziva here kuti muno mudare mangu kana ndikakuti uraya unenge uchifanira kuti unge uchiuraya. Iwewo kana ukaita sekunge wadhauta ukarakidza kuti unotya kuuraya, vanobva vatokudzinga. Apa pamba pavo gogo vacho ivavo panogara pakangozara vanhu vanenge vachingoita mhiko dzekuurayisa vamwe vanhu. So mukoma ipapo chakazokonzeresa kuti
pandakaenda kumusha ndinge ndichienda kunoona gogo ivavo. Chakaitika ndechekuti this friend of mine ndiye ainge achiziva like my darkest secrets, my deepest secrets. So kubasa uko ndainge ndichirara nabosi wangu, so ndakambotanga ndakaikipa as a secret kuzonosvika ndichizonoudzawo friend yangu because ndainge ndichidawo maadvices, because at that time inini nabosi tainge tava kutanga kurara tose tisingashandisirani dziviriro. So ndainge ndichida kungomubvunzawo kuti zvandainge ndichiita izvi zvainge zviri bore here, and if I was going to fall pregnant ndainge ndichazoita sei. So ipapo ndo paakabva azoudza murume wangu mushure mekunge tanetsana, and takangonetsana nekanyaya kadiki diki mukoma, izvi zvekuti paushamwari munokweretesana mari. From that day ndakabva ndadzidza chidzidzo chekuti no matter what happens you are not supposed to give your friend a credit, nekuti mari ndo inopesanisa vanhu. So panguva yacho iyoyo ndakabva ndazotanga kunetsana naye. Mukunonetsana naye ndichimudza kuti ndainge ndichida mari yangu, iye akabva atongotextera murume wangu. Akati atextera murume wangu, murume ndokubva atotanga kutonetsana neni. So ndichizodzokera kumusha, chandainge ndichifambira ndechekuti ndainge ndichida kuenda kunoona vana vangu, but murume ndakabva ndamukumbira ruregerero, ndokubva andiregerera. Ndikabva ndati ndiri kukumbirawo kuti musazoudza hama dzenyu. Saka nazvino hama dzake hadzitozvizivi. Saka ipapo manje ndakabva ndazotaura futi neimwe friend yangu, but iye zvake ari kuZim zvokuSouth Africa hatombozvidi. Ndikabva ndamuudza kuti kunongo ndainge ndatengeswa neimwe friend yangu yandainge ndakasangana nayo muno muSouth Africa kuti ndinodanana naboss. Saka so far murume wangu iye andiregerera, but I don't know if he is going to forgive me for the rest of his life. Saka friend yangu yakabva yati kwandiri, iwe wakapusa sei? Kana murume ukagara wamuhurira, iwe unofanira kuti unge uchizomushandisirawo tsotso, nekuti iye anenge ava kusatombo kutrusta. Do you think kuti he still trusts you even though iye achiti akakuregerera? So what do you think is the reason chakaita kuti ange achizokuudza kuti kubasa kwacho haachatokubvumidzi kuti unge uchienda kubasa? It is because he can't trust you, so you need to be wise. Ndo pandakabva ndazotaura naye akabva anditi zvimwe zvacho zvinoda kuti unge uchiuya kuno ugadzirise imba yako. Saka ndakabva ndakumbira murume. Ipapo pandakamukumbira ndakamuudza kuti ndainge ndichida kumboenda kumusha kwavo because ndainge ndava netime, a very long time ndichiramba kuenda kumusha kwavo. So ndakazoti zvino ndatosvika kwedu ndobva ndanyepera murume kuti bhazi rainge rambostaka muroad. Ndichitoisa maaudio ndichitoita sekunge pandainge ndiri bhazi rainge ratostaka. Ndaiti paya kana tikaita recess ndaibva ndatora mapicture, ndotora mapicture especially pakunomiswa nemapurisa. Ndobva ndamutumidzira mapicture aya ndichiita sekunge bhazi rakatostaka. So ndakabva ndaenda kumba kwefriend yangu, akabva aenda neni pamba pagogo vaya. So ndakabva ndazogara pamba pagogo vaya because queue yacho yainge yakareba. Ndichizonopindawo mudare, ndo pandakabva ndazobvunzwa kuti chii chainge chandiunza mudare ravo ivo gogo vaya. Ndikabva ndazovaudza zvose zvainge zvakaitika ndiri kuSouth Africa. Vakabva vazoti chekutanga vainge vachida kundipa mushonga wekuti vange vachigadzirisa marriage yangu, because ivo vachitarisa paglazi ravo vakabva vati murume wangu vainge vachitoona kutoti ainge atova netarisiro dzekuti ange achizodanana neumwe mukadzi. Ndakarwadziwa ndikabva ndatanga kuchema. Vakabva vati chizukuru changu usachema, nekuti muno mudare muno mawapinda ndo mune ruponeso rwako. So vakabva vazondipa mimwe mishonga iyo yavakandiudza kuti mishonga iyoyo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoibikira murume wangu, but vakabva vazogadzira murume wangu tichirimo mudare imomo kuitira kuti sikarudzi yake 1 inge ichingoshanda pandiri, uye zvekare pfungwa dzake dzinge dzichizongofokasa neni chete asambofunga nezvekundihurira. Ndikabva ndati naigogo munokwanisa here kuti muge muchindigadzirirawo mushonga wekuti ndinge ndichidzokera kubasa? Vakabva vati izvozvo zvega, izvo kando zvandinogona, ndokubasa kwangu ka ikoko. Saka vakabva vandigadzirira zvekare mimwe mishonga. So ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa, murume ndainge ndatomuita dzenga kudhara, ndatomupa mupfuhwira, then akabva azondibvumidza kuti ndige ndichidzokera kubasa. Nanhasi uno ndinoshandapo ipapo pacho paainge akamboti ainge asingadi kuti ndinge ndichishanda ipapo. Nanhasi uno ini nabosi wangu madhamu pose pavanenge vasipo tinotombonakidzana zvedu, but ndakabva ndamuudza
kuti no more kusashandisirana protection, tinofanira kuti tinge tichitongorova kurura zvakatodaro. So uyu friend yangu manje gogo vaya vakabva vati that was the second stage, vainge vachida kuti iye ange achirwadziwa, ndokubva vandiitisa mhiko dziya dzekuti afa anenge afa. So mhiko iyoyo vachikuitisai kuti afa anenge afa, vanenge vachiitira kuti kana munhu uya wavanenge vakubatsira kuti ange achizofa, mhepo yake kana ikamuka iine simba, then haizouyi ichirwa navo gogo vaya inobva yatanga kurwa newe. So ipapo vakabva vandiudza kuti chainge chava kukonzeresa kuti ivo vange vachiitisa vanhu mhiko inhau yekuti vanhu vaiti kana vakauya vakavabatsira kuuraya vaya vavanenge vachida kuurayisa, then vaibva vazotanga kumhanya vachienda kune dzimwe n'anga, vobva vatanga kusundidzira mhepo iyaya kuna gogo vaya, vachitondiudza kutoti vakatomborohwa nechimwe chipoko vakabva vastroka. Saka gogo vaya vakabva vazoudza umwe wavo wavainge vachishanda naye kuti ange achienda kunotora imbwa. Saka imbwa iya yakati yabatwa, then pakabva pazounzwa dish iri rainge riri rezen'e. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogezesa imbwa iyaiya, then gogo vaya vakabva vazotanga kuimba. Imbwa yacho ndakaigezesa ndisingashandisi kana sipo, then ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitora at least 2 liters. Ndakabva ndatora mvura iyaiya yandainge ndabva mukugezesa imbwa, na ndakabva ndazotora mvura iyaiya yandainge ndabva mukugezesa imbwa nayo, then ndokubva ndazonzi ndinge ndichichengeta 2 liters chechiya. Then vakabva vazondigadzirira mushonga, vakabva vaita kuti friend yangu ange achizotanga kusangana nemaproblems mumba make. Iniwo paWhatsApp ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndatoenda pasowe revamwe madzibaba vainge vachibatsira zvisingaiti, then iye akabva azoti ainge achikumbira kuti ndinge ndichizomuvigirawo munamato because muzukuru wagogo vacho ndiye akabva azotaura nefriend yangu achiita sekunge ainge ari madzibaba, akabva ati saka ndikuda kuti ndinge ndichikupai munamato wamunofanira kuti munge muchigeza nawo for 3 days kusvika wapera. Ndokubva ndazodzoka kuSouth Africa nemvura iyaiya, but ainge asingatozivi kutoti mvura iyoyo ndo yandainge ndakagezesa imbwa ndiri kumba kwagogo vaya. So ndakati ndamupa munamato uya akabva azotanga kunetsana nemurume wake. Vakanetsana mukomana she zvekuti vanhu vakambotanga vachapindira munyaya dzacho, kudzamara vanhu vazosvika pakuneta. Vanhu vainge vava kungoti vanhu ava vanozivana, vasiyei vakadaro, then ndokubva vazorambana. Iye paakazonorambwa nemurume akabva afind out kuti murume ainge atomitisa umwe mukadzi, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakamurwadza. Nanhasi uno anogara achingochemedzwa nawo mujolo, but chaasingazivi ndechekuti sezvo inini ndakamupa mvura iyo yandakagezesa nayo imbwa, then mvura iyoyo ndo inoita kuti ange achiita bad luck. Varume vanotongouya kwandiri because iye anotongonditi sisi. Saka akangoita kana murume wanenge achidanana naye anobva atomupa manumbers angu. Saka vaya vanozoya kwandiri vachititi amai guru munin'ina wenyu, vaya vanozoya kwandiri vachinditi munin'ina wenyu amai guru hadiki. Ndobva ndatoziva kutoti zimhepo riya randakaisa pamusoro peupenyu hwake ndo rinokonzeresa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, shuwa kupiwa mvura yakabva mukugezeswa imbwa. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.